Ndinoda kuti mangwanani ano nditore mukana uno ndikukwazisei mose kwamuri hama neshamwari mumativi mana enyika. Ndinoda kuremekedza Baba President AD Madawo AFM in Zimbabwe. Ini ndinonzi Pastor J Chacha, mushumiri weivhangeri. Ndinoda kuti panguva ino ndisvike pandinganamata ndisati ndagoverana nemi shoko raMwari. Regai ndinamate. Kuna Mwari vamasimba wose, ndinokutendai mangwanani ano makada nyika yeZimbabwe mukaifira pamuchinjikwa. Ndinonyengetera nekuda kweshoko renyu pandakurishumira kuupenyu hwangu nekuupenyu hwavadikanwa vose. Ngariwane nzvimbo, ngariwane chokuita, ngaritipe tariro, ngaritisimudzire, ngaritisimbise, ngaritimise panzvimbo. Pazvinhu zvose zita renyu iye miri kukudzwa. Ropafadzai nyika yedu yeZimbabwe. Murambe baba vedu muchiitira zvakanaka. Ndinokutendai muzita raJesu. Amen. Mangwanani ano ndinoda kuti ndigoverane nemi shoko raMwari kubva kubhuku yaLuke chapter number 13 verse 6 kusvika paverse 9. Inoti iyo: zvino wakataura mufananidzo uyu. Mumwe munhu wakanga ano munda wakanga wakasimwa. Mumwe munhu wakanga ano muonde wakanga wakasimwa mumunda wake wemuzambiringwa. Akauya achitsvaka zvibereko kwauri, akashayiwa. Ipapo akati kumurindi wemunda wemuzambiringwa, tarira, ndauya makore matatu ndichitsvaga zvibereko pamuonde uyu, ndikashayiwa. Uteme unotadzireiko pasi? Verse number 8. Akapindura akati kwaari, Ishe, muuregi henyu nhaka kusvikira ndichiurimira nokuisa mufudze. Kana ukazobereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingabereki mungazoutema henyu. Mwari vamasimba wose varopafadza kuverengwa kweshoko ravo. Ndoda kuti ndigoverane nemi pamusoro wandapa unoti iwo Shandisa Mukana. Itsika yaMwari kuti muupenyu hwavanhu Mwari vanopota vachipa mumwe nomumwe mukana sezvavangada, sezvavangatarisira. Kunyange ini somunhu, iwe semunhu, unogona kutadza kuzviziva kuti pane mukana wawavhurirwa. Ukatadza kuziva zoreva kuti watosara. Asi ndiri kuda kuti panguva ino Mwari vakupe uchenjeri hwekuziva kuti muupenyu pane mikana inouya. Iwewe tora mukana ushandise. Shandisa mukana. Ndinoziva kwazvo nyaya yandaverengesa. Kana tange takateerera zvakanaka, Bhaibheri shoko raMwari rati iro: mumwe murume wakange aine munda, aine mudzambiringwa, munda wekurima mudzambiringwa. Asi mumunda wemudzambiringwa makange muine muonde. Munda wakange usiri wemuonde, munda wakange uri wemizambiringwa. Shandisa mukana. Anoti iye, tarira shamwari, ndakauya ndichitsvaga zvibereko kumuonde uyu kwamakore matatu, asi handina kana gore rimwe chete randakagona kuwana chibereko pamuonde uyu. Ndinoda kuti uteme nokuti uri kutadzireiko pasi. Iye anoti hazviite tenzi, madi kuti tiupe mukana, madi kuti ndimboudiridzira, madi kuti ndimbourima, madi kuti ndimboupa manyuwa. Zvichida ungabereka,
kana ukabereka zvakanaka, asi kana ukasabereka toutema. Vana baba nana mai, ndoda kuti uone chimwe chinhu chiri pano. Kune vamwe vanhu vari mushoko raMwari vakawana nguva yokushandisa mukana, asi havana kugona kuushandisa. Adamu naEvha vakanzi garai mugadheni, mudye zvose zvamungada kudya, mudye muriwo yamungada kudya. Asi varimo mugadheni vakasvika pavakanotora muchero wavakange vanzi vasadye. Zvoreva kuti Adamu wakatadza kushandisa mukana wekuti agare muEdheni, asingashande, asingarime, asi achingorinda nokudya michero yose. Shoko rinobva rati, Mwari vakati kuna Adamu, nokuti waita zvandisina kukutaurira, nokuti wadya muchero wandakakurambidza. Nemamwe mazwi Mwari vari kuti kuna Adamu, watadza kushandisa mukana wandange ndakupa. Tarira zvakare uone mushoko raMwari mune nyaya irimo. Mune mumwe murume nomudzimai wake ainzi Erikani pamwe chete naHana. Zvinonzi Erikani waive nemadzimai mairi, Hana naPenina. Penina waive nevana, Hana waive asina vana. Asi makore ose vaikwira vachienda kuimba yaMwari kuti vandonamata nokupira Jehovha. Vaenda kuimba yaMwari, zvinonzi pakasvika imwe nguva yokuti Hana wakarwadziwa pamwoyo, akati kusvikira rini ndisina mwana? Zvinonzi wakatora mibayiro yaakapiwa ndokuenda kuimba yaMwari, ndokuzvirovedzera pamberi paMwari. Muprista Eri ndokuona kuti Hana une chimwe chinhu chiri kumunetsa. Anoti, kasi wanwa here waini? Iye anoti, kwete, handina waini yandanwa. Asi nyaya iri pano ndeyekuti murandakadzi asvika pakurwadziwa, ndinoda mwana komana. Kana Mwari vakandipa mwana iyeno ndichamudzosera kwamuri. Zvinonzi izvo muprista Eri akati, Jehovha ngaakuitire. Akapiwa mwana, akamutumidza zita rinonzi Samueri. Wakagona kushandisa mukana. Shandisa mukana muupenyu hwako. Munda wakange usiri wemuonde, munda wakange uri wemudzambiringwa. Asi dambudziko nderekuti muonde hauna kuziva kuti ndiri kufanirwa kubereka zvibereko. Muonde wakatambisa mukana mumunda wemudzambiringwa. Mwari ngavatiitire zvakanaka muupenyu hwako, muupenyu hwangu. Tine mikana yatinopiwa naMwari, tine nguva yatinopiwa naMwari. Tikaziva nguva kuti yatisvikira, ndikaziva mukana kuti wandisvikira, ndinofanirwa kuushandisa neuchenjeri, nezivo, nekungwara, nekuti Bhaibheri rinoti Erikani, mudzimai waErikani warwadziwa, waenda muimba yaMwari, wakanamata, akati iye, Jehovha ndiitirei. Jehovha vakamuitira. Vana baba nana mai, kana wakatororwa saizvozvi, une rombo rakanaka, kurorwa kwako kutonzi amai Georgina, kugara mumba mauri kugara nemurume wauinaye, mukana wauinawo, nekuti murume wako ane vamwe vanhu vaanoda, ane vamwe vanhu vanomuda. Iwewe kana ukatadza kuziva kuti une mukana wekudanana nemurume wako, ukaziva kuti une mukana wekuitira murume zvakanaka, murume wako akakusiya, mukana wako unopfuura, mukana wako unodarika. Shandisa mukana, ida murume wako. Zvichida, hama yangu, mwana wechikoro, uri kuenda kuchikoro kwauri kuenda, ndoda kuti uzive chinhu kuti chaMwari mukana unogona kutadza kuenda kuchikoro, nekuti variko vasiri kutoenda kuchikoro, nekuti variko vakashayirwa mari. Asi nekuti Jehovha unokuda, wawaniswa mukana, dzidza kuchikoro, verenga kuchikoro, shandisa mukana. Hauisi nguva yekuita zvevakomana, haisi nguva yokuita zvevasikana. Tora nguva yako uite zvechikoro. Marizaudza akanaka ane ramangwana rakanaka reupenyu hwako. Shandisa mukana. Mukana wauya muupenyu ngaubatwe, ngautorwe
nemawoko maviri. Jehovha wotiitira zvakanaka. Regai nditi vadikani, mukana unowanikwa kumunhu wose. Mwari wakaropafadza nokupa mumwe nomumwe mukana. Bhaibheri munguva mugore ra1991 munyika yeZimbabwe makaita mumwe mutambo wevakomana vemawarriors, vakomana vebhora. Vakomana vebhora vakatamba neNigeria. Nigeria ine mukurumbira. Hapana waifunga kuti Zimbabwe inobudirira. Hapana waiti Zimbabwe inohwina. Asi zvinonzire kufamba kwenguva, kochi wemawarriors by then wainzi iye Fabish akasvika munguva yekuti bhora rakuma 80 minutes wakazabhura mumwe mukomana ndokupinza mukomana ainzi Vitalis Takawira. Kwasara maminutes mashoma shoma kuti bhora ripere. Ipapo Zimbabwe neNigeria dzakange dzine 1-1. Zvinonzi izvo Vitalis Takawira paakapinda akazigona kushandisa mukana. Akati apinda muground akanzvenga ndokugowesa the winning goal. Mwari ngaatiitire zvakanaka. Vitalis haana kutarisa time yaakapiwa kuti atambe, asi wakaziva kuti ndawana mukana. Pandawana mukana uyu regai ndiushandise. Akagona kuushandisa zvikaita kuti next game akave pa-first 11. Ndiri kuti mangwanani ano, ndiri kuti kwese kwatiri kwauri hama yangu, Mwari vanokupa mukana. Shandisa mukana. Mukana hauwanikwe nguva dzose, asi pawawira mukana ngaushandiswe. Nekuti mazuva edu akaverengwa naShe. Tiri panyika kuti tinamate Mwari. Takapiwa mazuva kuti tinamate Mwari. Bhaibheri rinoti takange tisina kufanira, takange tisina kukodzera, takange tisiri veimba yeumambo. Iye wakauya, vekwake vakamuramba, ndokubva adzarura mukova wenyasha kuti isusu takange tiri vahedheni tiwanirwe wenyasha. Ngatishandisei mukana tinamate Mwari tichiri vapenyu. Mazuva ano ndeekunamata, mazuva ano ndeekutsvaga Mwari, mazuva ano ndeekuita kuda kwaMwari. Akapfuura mazuva ekunamata mashavi, akapfuura mazuva ekuvimba nezvikwambo, akapfuura mazuva ekuvimba navaroi nenyanga. Mazuva ano ndeekunamata, imwaka wekunamata. Shandisa mukana muupenyu hwako. Usazodemba mukana wapfuura, usazoti dai ndakaziva. Ewo Jehovha, vakuru voti ndakaziva itungamire. Shandisa mukana wako. Jehovha wakakupa mukana. Amai, shandisai mukana. Idai baba, baba, idai amai. Zvose zvatinoita ngazirumbidze zita raJehovha. Zvibereko zvedu zvatinotarisirwa naMwari, zvibereko zverudo, chibereko chorugare, chibereko chekuyanana, chibereko chekudanana. Vakuru navaduku, ngatishandisei mukana. Nekuti nezera rako une mukana unoenderana nenguva yako. Kubasa kwauri, shandisa mukana. Regera kuba, nekuti basa rinopera. Kana wawana attachment, enda undoita as if wakatowana basa. Kuti varipo pabasa ipapo vaone kuti munhu anoziva zvaanoita. Mangwana unonzi chidzoka kubasa, nekuti wakagona kushandisa mukana. Hauna kusvika na8, hauna kubva pabasa nguva dzisati dzakwana. Wakachengeta basa rako, ukaita basa rako nemoyo wako. Mwari vamasimba vose vatiitire zvakanaka. Ndinamate. Tinokutendai Mwari neshoko ramandipa kuti ndishumire kuhama dzangu. Ropafadzai vanhu venyu, ngariitire vanhu venyu zvakanaka. Ngarivasimudzire, ngarivanyaradze, ngarivasimbise. Varambe baba vedu vachikutsvagai mumazuva eupenyu hwavo. Tirambe Mwari vedu tichishandisa mukana tichiri vapenyu, nekuti mazuva edu akaverengwa apanyika. Mazita Baba, muzita raJesu. Mwari vakuropafadzei. Amen.